Flu for the people. Flu. Off for the past 2 days. Off. I said, Napo Soro, Ragadambot, Dimbo Breaker, Wokupoti, did you? Sakandakazvipavo Off, Muswe Monday, Nane Zuro. I was on the bed rest, Kubango, guys, Kungonya Kungofman Kangovata Mijira, Nekumkandri Mijira, Kuskaravira. I felt so good, guys. The Capesa was Japan, was off. Moti. I'm off. Saka Nasina took up a bassa, Nasina. I mean, that's Chitatu. Krakuti Vanas Kuskamot, Rinisha Footy, didn't go to Piquet Pabasa Kudaya, Iowa, Lagus did out to movie Wango, and that's what Davila or Tower. So can I cut me a video? For Nagano Zima, die on so good disturb you. I say, kind of wonderful network. You got time, but you in the network, then pano, this is roads of Fuman and Yama. Emotional, mental, and physical. And joyously. And joyously. Just mentally, physically, emotionally, and joyously. Amen. Right. So I'm going to say, Mama is suing. Yeah, but I don't know. I don't know. I don't know. But I'm going Famba, do para jaja, do Papa Narubaza. Papa como funzo angu, Musuya Maganda, Joyce, Macana Caleboni. Ah, but the Bunuvara. My Macaregot. Ah, Damova. Macasset Macatamba. Ah, so go to Jamba, whatever Jai. Macasiki. Ah. Vijana wa
Ndakabirwa. Mandisuwa kubasa zvakare. Hamuna kuvawaira kuti baba antuko. Pane zvakashota kubasa. Maiziva kama mungachidebera baba chigululu. Zvazviri zvakashota. Ndamboisadza. Dzose isina kupinda mugaba. Unaona zvadai hanzi munonyanya kuita noise muchitamba saka ari muchatamba mabhidziyo mohwa sei kuti tatisingarekodhi kwaisatamba kwanzi musarekodha muchititambira panapa saka imohwa sei tasiri kurekodha moti kuti kutamba togotomanga kutamba achitonakidza nditonofara nazvo chingototamba ndototi zvinakidze ndotozvinakidze basa asitazombonakirwa paya ndototi basa raitonakidze tichitamba asi mohwa sei tichitamba pabasa ndokufara kusununguka chako chaiko ndinofara chaicha zvokuti basa redu tochitofara chitotamba sezvezvi zvoizvo ndotobhowa ndetotobhoikana ndokutofanga ungofara chitamba se saka isi tine zvatinoda havagoni kutimanikidza pane zvatinoda ivo vane zvavanoda saka satigoni kuvamanikidza pane zvavanoda saka munhu unofunga kuti zvanoda nenguva yaanoda panguva yaanoda unganzi kutamba pabasa tuntakashatire kana kuti kudini daka nditombonawo majaiva tomborova paridhii panapaka kuvhura TikTok. Guys, we will be on the TikTok. Guys, remember the TikTok that's night is free back and back. TikTok is good. Some name to share, some to also here. There's some name to Did you not know? Don't see what she are. Don't worry about the TikTok. Yeah. Guys will be on TikTok. Where's that? Don't be there. What TikTok about to don't be there. Don't be there, Pinda. Don't be there. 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 Guys, like I feel like in Africa, where on was like the kids of it. This is what it is. Do you know saying that from Tola? Do you tell that you in the bed to it?